Pane mashoko anotaugo aiwa na Nick Mangwana vanova kuona we publicity and broadcasting aiwa permanent secretary we publicity and broadcasting munyika Zimbabwe. Nick Mangwana anotaura mashoko aiwa ema preparations at this upcoming SADC summit ocean e picture aiwa rashamisa vanhu sada bina mashoko anobuda nyoka pana bina Nick Mangwana ndobva subscriber on like kuti on the bell icon anoposta picture muri kuona iro mutungamiri wenyika aiwa ana Elias Magosi vanyazotadza kuti aiwa these guys aiwa vakuwirana anyora achiti preparations for the 44th SADC head of state and government summit including infrastructure development projects such as road rehabilitation and upgrading of accommodation and conferencing facilities are now complete. Mashoko anataka na Nick Mangwana chita aiwa my preparations for the upcoming SADC summit they are now complete. Ataka chita aiwa we are now ready, we are now geared kuti my head of states vachipinda munyika yeZimbabwe vachiona aiwa my preparations nezvese zvava ready and zvava in place. Kuti dzema funguro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Chiona Nick Mangwana chita aiwa they are now geared. But muwa geared kwave kuona kuti aiwa opportunity iri kutambura iri kutambudziwa vakomana uri kwama threats najo charamba uchinzwa vakomana tinokushashangai vakomana aiwa tinokukriplai tichiona vanhu opposition vachitya nekuda kwama threats auri kupuwa tudzema mafunguro enyu pinakume section medu musanga unosubscribe kulaika.